Paya tahu umbo watakatora isisu angahoni wakangangana nekuti sabhuku wakataura zvaakataura zvaakasangana nazvo ikoko kunzvimbo iyoyo achiti nzvimbo iyi ndeyatichiwangana uyu haasiye bamwe izvezvo. Saka tatora umbo iwowo takafunga kuti zvese zvatakaita takaongorora tikatora kuti umbo wataurwa nasabu takatongoipinda nyaya yataurwa takaikaikese asi zvapera zvadaro awa ndakazoti wakazoya kuikwidza kuti kunobva uyu utori judgment yakapihwa neachangavi naishe zvekuti munda ndewa ndichawangana. Saka iye hatichazivi kuti kuzoya kwaikazoita kuno ndokuti chaifanira kuita kuti vanhu vamakatuma changaisa pedyo nyaya yenyu paine yatimudai inyaya yekuti uyu Peter uruti munda wakapihwa ndichawangana naPeter naKivi munda wangu ndio nyinyi yes ndio kutaureka kuti mimi munda ndio Peter here ndio waKivi here munda ndio wakavhuliwa munda ndio chiona asi zvakadaro kwa wanga ndio waKivi wapiwa gift akapiwa nani? Akapiwa gift ye pachake akapiwa na uchereki wake. Gift right kibalo ndio akapo ndani. Ndio ndio. Chakatika pomunda kwa ndio. Sisi chakatika toka munda wakapuwa mai achisikana munda saka pakazororwa pamanenzi munda achishanda paroka saka wakabva kusunga ungorimirwa inini nekuda kwekuzoti 24 ndakazobatwa nekurwara zvekuti ndikazvirwere saka nanhasi ndichingobaiwa majekiseni pamwedzi pega-pega kubva 24 saka mukomana yakangotipfutwa ndinorwara zvinoti hapana munhu andakakwanisa kubatikana kuti nditauroti makobva ndatokubani pato zvisina basa kobva ndazoreneza ndatotipakuipa atondirwara wakatiwa chii akandipa kahodhi meshini kasimobhildi giraina kateni giraina izvozvo zviri kwamadrasana izvozvo zviri kupi zvinezvozvo zviri kwamadera zvakaendeswa namadera ndini akazviendesa ndichiti zvinochengetwa bodwa apo zvakadzokeswa nehanzvadzi dzangu kumba kwacho yakabva aramboti zvinhu ngazvidzinga wakabva zvirasira muviri zvinozongaendeswa kwasaka obva zvirasira muviri zvinodiwa iwe waipa munhu cheiuza unoziya sei wakurupenga kuti wakapa munhu urupenga asakambona benzi ndotakura kuti meshini ndotoziya nebaby grinder nezvi zvese iro riri benzi kotogona kuzvichengeta I was trying to come to this court kunonyepa kuti ndakaita zvese zvandakaita because ndatokupenga no kurapa that's not the problem kurapa asi ndikuti wakaita chinhu chawakazokupenga wakarinoma because harisi inoitwa nemunhu baarupenga nekuti nditoda lendi iyi ndipe holding machine nebaby grinder benzi ndoda chi baby grinder newelding machine in exchange for chi you can't tell me that. Ngataure chinhu cheche zvinormal. Let's talk about zvinoita zvinhu zviri easy faster. Iwe taura iwe chama ini guys ini lane ndakatengesa mukoma lane ndakadii zvotopedza ndakabvaiza mukoma lane ndakatengesa zvotopedza andizvere because iwe hati uri kunomira pamberi pangu chitaura kuti ndatokupenga aiyo vanhu ndinoona kuti vachitaura kuti akakupenga noti iwe kuya kumira kuti
Ini bambu wacho. Andisini bambu wacho. Ini sekuru wacho. Taura kipi? What happened? Ini chakuda kuti chakanaka moto wakaizika. Sekuru zvandakaita zviiti. Ndakatekesa chii? Simple. Vanhu vochiita way forward from there. Nditokumbira ngo way forward yacho because vakatoitika. Wakatengesa. But anotengesa vakabvadzira kuti Kutaura manje. Kana usina kutengesera yese, wakutaura manje. Kana usina kutengesera yese, handidi. Saka nyaya yako yekuti pauda kuenda pamugana muono wasvika muwirirana pamakawirirana. Because there are a lot of things involved there. Munda ndio mai wako wakapiwa wakanga wakatiwa maina sekuru baba wao. Mai akapiwa munda na baba wao. Mai akasina kuroa. Anga karurwa sina baba akazurwa anga kutori mangoreo ngatuka setano Waka akaupiwa asati aroa. Ndio zvakuti achinisikana. Iwewe muri wako mwana wandani urweza kuuyu ndira rushika yanodzi yamai saka utadzi yamai ibeneficiary iri paproperty yamai. Pamusoro imambo. Uyu mwana uyu andodzi ndizvo mwana wechi Mwana wacho. lady yakatengesa mberi ndiye mai vake No. Ndiri kuti ndirekaendisana muguri. aiwa mina ipamusakedzatisoachapaa give lady yakatengesa mberi yakakuona yangu na baba wake. thank you sekuru lady ndiya Ndiye baba wedu. Yakapiwa ini ndio pushina ndakapuwa na baba wangu wachifu. Muna 2007. uyu musikana aigadzirwa airi makuchi Musikana ari makumunda kwati utori nemunda wake. Une yadhi yake yainayo. Utori nedzimba dzake nemunda wake. Mari Peter Chigwiri. Umbo changamirwa takaita ganda pane vanhu ava inene ava manitidzo acho takazotireke kuya yapo takazotomutibvunze futi tibatazoona kuti zvese kuti aiwa vanhu ava panguva yavakapana sikutaura kumuita chamani takatozoona isu kuti munhu uyo anga achi airai but otherwise information yaangakwanisa kutora yanga iri yekutonga akufidwa kunzi chiona mai chamani zvazvaita apa taakuda kuti tinotora lenti saka ndo matorere atakaita tichibva taona maonera kuti assessment yatakaita ndo patakasvika chamani. next door munozivei nemuzavu Pamusoro imambo kuda inoitwa Gibson Mwatse wachigumi ava watidzani wangu tingati takazonyatsotanga kukwadzana kubva 1987 asi maiwe awa tiri zera rimwe chete takakura tete mazira ndinoita family avo vana mai vavo uyu ana maiwe uyu ana mai wake asi vana baba vane baba wake asi kuona kwatakaita mai awa ndo wairima panesi ndo nesitoganana nekowa engereii saka ndokuzorogwa kwabhanda savari kwabhanda sitakangoona munhu kwabhanda siseri ichirima ipa saka usaziva maagreement avo vakaita musha mavo kuti wanga wakapana sei asi taingoziva kuti filipa ndiani mukunda wake mukunda wakachigumira wekwabhanda sewacho vari wawatidhani uyu mukunda itori maevhite every yes ndakapiwa 2007 izvo handichazivi kuti pakazoita machanges asi 1987
Hawakazungumza kwa pale moja. Sasa kuna saka mbona kibani kama chukua ni Mama ranga South Africa kupe ungu. right. Ini ndio gara South Africa. Asi azure uti pesa mwingine oya ndio ngani chipama ni potso kondaka kuile ngazi hapa leto. Uyanga tu mashule mama. From grade 1 kusika grade 7. Form 1 kusika form 4 ni pasa kusenga. Nikuzoenda South Africa ndakazoenda South Africa na 2005. Izo atletico. Atletico kudala. Zvekuti awo apati kuziva nevanhu zvati Filipa hanzvadzi yaFilipa ndipo ndichimubvunza uyu unoti inini ndakatengesa munda nekuti sekuru vakandibhara mari yangu $1,500 ndaenda kumakokoda nasekuru wake chaiye chaiye hanzvadzi yamai wacho Paul. Uyu ndisekuru baba umwe wana mai vakasiyana. Uyu mai wakakapira uyu mai wake hanzvadzi yake chaiye ndipo ndio hanzvadzi yacho chaiye. Saka uyu akunoklema zvepamaikuru ndepamaikuru mainini kana maikuru amene Aisiyo kweli mama. Regaeni kutaurire kubva zvakafauna mai wana mai wakauraya wati. Mai wa Filipa na mai wangu wakauraya wati Mozambique. Saka tadzoka takachengetwa nemunda mugai. Inini na mai Filipa tese. Saka tachengetwa kudaro. Inini ndakasara ndikugara namai wangu because mai ava vanga wana kuitawo mwana mushandeni wakadzi wako wangu wese wari 6 ndowega ndowasinoita mwana opiti ndiye mai vandakapuwa ini kuti andichengeta ari mukunda kwamugara saka akundichengeta ndichigara napowo mupamwe chetemo ndo pakasvika kuti Filipa Aroro hana kupuwa munda aenda kwabhandasi atoenda korohwa Filipa wakadzoka arwara chirwere chakarwara chekubuda maziso ndopabuda mhepo yakabuda ichinzi pane zita rukanwa nekuti baba waGivi uyu mai wake wakanga akabara narume wakasiyana saka baba waGivi uyu wanga ruchengetwa ndiwamosiri wake ndo zvakaita kuti hanzvadzi yangu wari bhadzorerwa kumba adzorerwa kumba ndo paakatanga kudini kuchirima kufanira urima ari kumba arima teto wangu ndakazototi baba afa muna 2007 musha wese wakaungana ndo patakatanga kusheriwa minda ishisvo pocheni yemunda iyoyo makashewa munda netheromupipo hamushewi munda nemushaka siye baba ngayo baba akasiya mwana wakati pamo imona kusheya chamamuda kusheya chiso chamamuda kusheyiwa musha chiini baba akasiya Filipa ari pamo saka wemumhuri haangada kukupa iwo munda ndiani inini munda ndakanga ndapiwa kare nekuti baba wangu akafanana neumba ndakurima saka ndairima inini nemunda mugaiyeyo akafa akasiya ndirima munda iyoyo saka munda wangu zvekuti teto wairima takatowapa umwe munda teto wakazofa kuima munda watakawapa ndirakutora history yenyu vanaanza anachibvumira unotoseka ndokuziva ii leandazi makatombogara vachizvikwasaungana makambogara kwasaungana ndokwatakabereke saka muntu akasunga kuzikiza wakutoonyekera kutoonyekera anatombokunyepera imamo ndosakuziva ndikazondaka zvisonotosanyeperema saka ndikukudza chokwadi inini musapetuchirirwa mweya kuti tutange kusenza tukatanga kusenza chokwadi chese chinouya munodanura kopoari poarwara ngawe ngawe woza angadziya mai wake chaiko ndipo noti ngawe ngataura chokwadi yes because inoziya shandidzana mai kunda na mai ndodzidziwa wana vanopedzisira vakupinda mushandidzana mai yes wana vanopinda mushandidzana mai hatisudai uyu ane right yekuti kana muntu wangaurwa mai wake ane right yekuita zvanoda naye because ndiye beneficiary
Saka inini ndinoudza kuti Paul, why is Paul not complaining? Why is Paul India? Ndiri nebaba, ndinenge baba fuza rakadaro. Rekuti mwana wangu uyu umwe mukadzi ari kurima munda uyu. Andi ndotora mwana wangu amaikuru. Ndiyangoti ndiko wamuridzi wemunda uyu. Ari kurima nemumwe munhu. Hakuna hoja yakadaro. Uyu despite the fact kuti akazoita zvakaita nechi zvese but zvakaita unozviziva ndopakakurirawo ndopakaita sei kwainayo kumusha kwake kwainayo nechi but unoziva munda wamai wake ende mutoara negai kuti mai pakarwara nezvirwere zvemaziso nechi akadzoka kumusha akarimiwa akazirima pamberi Philippe ngani ngauye asi Paul asati auya ari warati ita kuti Paul auya Paul asati auya tishongana nomukunzi kusvikira Paul pamusoro mangu atizokanire kuti munda wangu urimo waini aiwa haurimiwo ropa inini ndagara ndichirima munda une nemadzeni mambo isusu tisi tiri kogara tese tabva panapo tiri kogara tatimirai pambo zvese nyangwa kazvika kusesana dhefilini azati natuimusesaaapedza imi michiita kuti Paul akurumidze kuuya kuko aite make sure kuti saka Paul auya kupi atopedza naye zvinhu achibva atoita atoipedza nokuti hakuna munhu akupiwa disadvantage hakuna mese tichakubaifeya judgment because already muiko nyaya yake tekuti is disadvantage hatisi because tafanonga kurima vatautadza unga urimi urimi ende uyu ari kubvuma zvishwa zvinhu zvake ndakatambira ende ndinazvo ende pakazvipiwa haunongoweredhere wangasikaweredze pawakazvipiwa wangasikaweredhere aiwa ndaendodaurendesa wadaurendesa saka unongorendesa ndinanga ndakangozvichengetedza kwasekuru madhisa chitero chisaturday umwana toga wesaturday Thank you.